sentite io anzi sì ma sempre dopo più ora dopo più ora con care papà papà non hai niente da vita tu tanto zica papà papà non hai niente da cucinare mukadzi mukuru wese adaiso ndoi niende kushandira handikupi mazepa ndinoto madya manheru ndane nzara parotoya customer yangu ina ndiso wakanyanya kufusa stereki ndakangokutaura ndokugara ndakakutaura ende haunzwi pese penongokutaura unobva tangochema unongochiteme uri mwana mudoko here chinchinofano zvinezvo kuti mama apasisina dhedha pasina togara tiri two iyo kana ukadofunga kuti nini ndii ndinokuprovhaidira zvese hauri zvinyebhera muningnono handikuprovhaidiri zvese funga semunhu mukuru wamunhu mukuru iwe 17 years hausi mwana mudoko kokondevakesomsoro ndakakutaura right hazvinetsi inini unoziva vanhu vanondibata inini unotoziva kuti nini kana ndatoita mharika ndee ndatoonawo munhu anotondichengeta boyfriend yangu inondichengeta iwo ndichakutsvakira boyfriend nhasi chai chai ndinoda kutsvakira boyfriend inokutengera inokutengera chikafu unodya chicken in nezere chicken in pizza unodya kurukiswa unorukiswa charukiswa zvaunoda ndio vati unodorwa pink saka ndoida ehe pink bhutsu dzo achakutengera achakutengera prada prada nezere Hey, wait, who's a phone man? Who puts it in? Thank you.